Ula kunibhadhara muchikomba chemurume wangu. Uye zvinoda kuziva kuti sekundishungurudza uchikwanisa munhu. Jaura yenyu. Pamusoro changamira. Ndikushungurudzwa nakurekera kufenya ari kutirana nemurume wangu. Saka murume wangu haasi kuuya kumba chikafu haasi kutenga zvese haasi kuita. Pamusoro pazvo anenge achindishoropodza akandiona anondisvipa sendinosemesa. Anouya padhuze nepabasa pangu pandinotengesa akauya ipapo tanga kundibhilivhisa tandava nemurume wangu. Akauya padhuze nepamusika pandotengesera kuna mwami anotengesera kusvika ndafanirwa nakubajudhi vatanzi masiya pepabhegi mumota saka ndoyanda ndanotora ndayozokupai zvokuti shungurudza nachindorwadzisa. Ndinototaka kuti murume wawe ndandane naye zvokuti ndinogara nemurume wandigara naye inini ndinogara pamutapa baba naamai vangu vanondichengeta pandinoisa murume wake nandini. Pamusoro changamira ndakaonawo mafotos ake nemurume wangu akagirebhana mumota manheru saka ndiziva kuti Waitei kana singadana nemurume wangu. Ndinavo newevheni Waitei pamumota nemurume wangu makagirebhana kana usingadana nemurume wangu. Uya navo pindura kuti wamabvunza apa ndiwe here kana kuti chipoko kunai mwanangu aenda kutenga mapiri anozvinakazapota Murume wandauda naye ndatenga pane nguva. Ndadana naye pane nguva. mwevari vasenja asimudana nazve Takatosiyana. Ndanane naye. ari kumurume wacho Aenda kubasa. tikamushedza iwo tikamuti mushedza agona kukura chokwadi agara Chokwadi. kuti uye naye musi wa 6 iwe Ndikwanise kutaura naye kuti handitauri naye. unotsvaka munhu waunotuma Handitundi nekuti ishe haatombotaura nezvamuchokusi. asi kenzera makamboita bonde mese Handina. kumaida apa kuti angarege kumuonerana here kana zvadasa izvozvo Zveshinga nemunhu wakafanira kuti ngatirarekese nokuda ngokutaniswa nemurume asiri wako. nawo mani zviave kana chirema kana asingaoni hausi kuona kuti zvinonyadzisa zvezvakare maifarawo zvikadarika Zvatidarika. kusei munozoita mwana Tatiri pakutamba. Tatiri pakutamba kwete kuzvarisa kana baba. masikede kuzvarisana maingotamba zvenyu iwo chinwa mapiritsi zvako Alright. Akamutorera murume wake achamba naye shuwa vaita bonde. Ataura pachena chizvinzwa uri kudei kuna kunaiye. Anofanira kundibhadhara mombe 1 nembudzi 3 kuti mwoyo wangu nditere kusingataputsika mabara. Washaya bonde nekuda kwake. Zvese nechikafu ndaishayawo chikafu. vatinyarara chidzi Vana vangu vakasingakwanisi vandoshora nekuda kwangu. Ndaitambura ndichitengesa ndichiitira kuti vana vangu vane kurarama asi murume ndinaye uchinditorera murume. Pamusoro pazvo ndakanokueredza chimbatso ndigona kubhadhara renti uchindishungurudza. Saka unofanira kubhadhara mombe nembudzi nacho. Taura dia. Pamusoro izvo ndinaka munhu tikouri. Vakutikaita kumang'ara pamambo mutumba. Kana wabhadhirawo nyaya yangu yakanzi abhadharei. Akakutwa kuti uri. Akanzi abhadhare. Akanzi abhadharei mubudzi nacho. ota mandimombe kani Mombe 1 nembudzi nacho. Zvakureva kuti
Zvinotemo unoti kwekuita kutesa zvibhadharani. Asi sure iwo wakamutukawo kuti hure. Nokuchangani. Chakaitika ndezvekuti wakamutuka nokurwadziwa nokuti akatora murume wako. Wangu ndakatombona mutura asina kumutuka. Ndobva azofonera murume wangu. Saka zvakandirwadza kuti akanditorera murume ushaisa basa futi murume wangu kuti asawane mari. Saka pakazondifonera murume wangu ndopa ndakazokopotona kumutuka kusina ndambomutora zvakanaka akatozonzwisisa. Nakatadzoka pakatoshana asiongori raizvi zvakakura. Chakaipa kuzorwa kuwa hunako kurowa. Zvinooneka zvanga zvisihura aitodawo kutodawo murume wako murume kaigumbezi aimudawo ina mudawo akakunyenga ndiye ndiwe ropamunyenga yakatokunyenga ndokuda chakaiwa una mwana chokwa iwo kana nasi akakachitomutofanira kutomuda nokuti iwo usiri wokugodza andina murume wandinaye. Watichi? Andino murume wandinaye. Saka unongoti tuonochi murume. But chienda unomuudza murume nokuti iwe mukakuyaza kudzivirira dare nokuda nakwatinoita achiti ndikuzva zvinhu zvake uri kuti kudii nako munhu wazvinzwa unomuudza rini Chatokumbira phone number dzavo kwavari. Kumbira phone number upiwe kumbira nani Toka phone andinenge siya kumba ingesina moto ndipo mbeo pe Kuchoro changamiri. Namba dzemurume wangu handikwanisi kukupa because murume wangu chiri kumudanza ndadona kuti imbomira iwe tipe namba kumbira mchana ipa samanye kusvitsa basa rangu nderekutonga tipe kai mambo namba dzomurwe 077 2 201 0 umufonere paunobuda kana pazvinzwa uye nemuswa 6 kuti zvanzi namambo yamuswa 6 wazvinzwa uruzvinzwa ndindakupa simba una kana musha chienda wena nana mama wangu nana tete yangu Tatenda wangu wakumsuri. Ndio pangu zangu ana mkwasha wangu angajinyangata zangu pachina makadasi kama saka azvinangu ipa zvinekodzero saka ione yamunaimswa 6 kwambira kubvunzwa anzadzanga tibvumire kuti wazokwirira dare mukwasha zopuwa pfuma yangu nokuti chitombo don't worry tati munaimswa 6 right chiendai